President Nelson Chamisa mutungamiri opposition uchizoreplya General Sanyatwe pamashoko avakataura marimwezero tora mashoko kuti aiwa ZANU-PF haizobvi pakutonga, inozobva kana madhongi ava nenyanga. Zvinongoreva kuti ZANU-PF no matter what circumstance icharamba ichitonga, icharamba ichingoriga. Saka pinda mashoko abuda achitoka naNelson Chamisa kuti subscribe like kuti on the bell icon. So mozoti Chamisa message yake anotaura in riddles zvokuti vanhu hamutomboinzwisisi, inotoda vanhu vanenge vachitoziva nyaya dzacho vachipinda deep nekuanalyza. Anouya paindo pake onyora achiti how powerful you are versus how weak they are. Weak and incapable people want you to see and be reminded how powerful and capable they are. Strong and capable people want you to see and be reminded how powerful and capable you are. Be reminded how powerful and capable you are, and how weak and incapable they are. Hashtag new dawn, hashtag for everyone. Mashoko anotokwa naNelson Chamisa anotaura kuti aiwa vanhu vari weak vasina kana power vanoda kuramba vachingoremindwa kuti ivo vanhu ivo vaingori powerful chete uye vari capable but ivo vasina kana simba. Anoendera mberi achiti vanhu vari strong nevanhu vari capable vanoda kungoona imimi vacho vari weak muchingoremindwa kuti aiwa muri powerful. Ano achireply mashoko akataurwa aiwa naGeneral Sanyatwe vachiti aiwa ZANU-PF is very very powerful icharamba ichitonga svika nokusingaperi. Ano achivaudza mashoko ekuti aiwa vakomana dzikamai nokuti muri weak. Vanhu vari weak vanoda kungoramba vachingoudzwa kuti aiwa muri powerful kunyange havo vasiri, asi isusu vanhu vari powerful tirikuramba takanyarara tichingokuonai zvenyu muchinzi muri powerful asi musiri. Tiudze mafunguro enyu matikudii pamusoro pamashoko aNelson Chamisa. Pinda comment section medu musakano subscribe kuleka chinotina on the bell icon.